Sorry kuita senda kudzoserai kumashure asi ndangoti nditaure kuti tiri kuperekedza vamwe kurarama. Queen of Swagger Pokelo vari kuItaly uko kwavari kuitira her birthday ye40 years. Waenda nemabridesmaids, aenda zvakare naphotographer pamwe chete namakeup artist kuti zvese zvifambe zvakanaka. Ataura zvakare achitenda murume wake akati kubva zvamakapinda mulife mangu aiwa handichina chandinorota chisingaitiki. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tamanya nenyaya tikakanganwa kuita zveunhu hweduka kumhoresana. Musakanganwa zvakare our cash funeral policy team diaspora. Make sure kuti matevera link iro mawana kubatsirwa kwakanaka. Regai timanye tinzwe kuti ari kutenda murume wake achiti kudii. In Sutu, it means to bring people together, to collect a person who brings peace. You can never shrink me. I'm larger than that. Hashtag Pokelo at 40. So what does 40 look like for me? It's standing tall in my own shoes. It's sipping a glass of my own champagne. And it's being surrounded by women who have held my hand, sat through exams with me, wiped my tears and celebrated with me. It's having a tribe who, whether we win or lose, will always be there. Lastly, but most importantly, to the king of my jungle, my husband, my greatest love. I stopped dreaming years ago because my reality surpassed even my wildest imaginations. Everything I could ever dream of, you have given to me. May the heavens continue to converge at the mere mention of your name. May the angels continue to brace above you, and may the good Lord ensure your sons who uphold your name in legendary status forever. Ndo mashoko ari kubva kuna Miss Pokelo ayo achitenda zvikuru murume wacho. Vamwe vari kuti ko murume wacho ndiani? Mnangagwa Junior ndiye akatomboiswa pamapictures kupage kwavo. Vamwewo zvakare vari kuti ivo tazviona makachena chaizvo asi ndezvemanjuzu. Check dress dress regod, everything about it. She worships ocean god, water goddess, same as Beyonce. But people are too blind and too ignorant to see. Vamwe ndo vari kuti bedwe regai godo munhu aenda out kunozodyira mari yomurume wake. Asi vamwe ndo vari kuti haiwa guys, iyi haisi mari yedu here, haisi mari yemarodzi, maambulance, maskani, makreni, maternity wards here. Ndimi akatopusa muri kungoti wow mari dzamataxpayer. Zvapokelo zvinotoda vakadzidza kuti vazvinzwisise, otherwise munomutaura mukanoita. But truth is musikana nechimuti zvamanje manje, musikana ari kurira zvake. Vamwewo aiwa tatongoti hameno zviri kuitika, but people have their opinions. She overdoes things. Hameno pamwe kushaya zvokuita nemari here, and once kunzi ndiye topest panhu vese here, always attention seeking from social media. Hameno kuti husband anompa everything but attention anomupa here. Kugeza anogeza ndakanaka asi you always want to shove it in people's faces. You overdo everything. But anyway guys, dress ro rinototengera dzinza rese mumotakari tikatosara nechange. Aiwa tabvuma vasikana vakachena zvakarongeka uye valoka mastreets. Kuna vamwe vari kutaurawo zvavanotaura. Aiwa isu hatizvipindi, tiri kungoti happy birthday kuna Pokelo.